Nelson advocate Mukomana Chamisa ari disappointed zvikuru nezviri kusanganikwa nazvo nema citizens kusanganisira naiyewo chinova chinhu changa asiri kutarisira chinova chinhu chalosisa hope muma citizens chinova chinhu chiri kuzova manikidza kusara vasina nepamuromo kusara vasina choice and accept zviripo izvozvo kutokugamuchira zviripo belief in a tarisiro kuvana veZimbabwe avo vanga vakamirira kuti sadaki igadzirise nhau idzi sarudzo dzakaitwa last year muna August ndofunga zvakabuda makazvinzwa makazviona naizvozvo bhora ranga riri mumakumbo esadaki vachida kuona kuti zvinhu izvi vazvigadzirisa asi zvazobuda izvo pachena kuti hapana chavanga vari kuda kugadzirisa ave vanga kuri kuda kungopushawo nguva vachisesekedza pamwe chete nekuvaraidza mukomana iye ega no nema citizens kana kuti nevana veZimbabwe zvichireva kukundikana kweSADC pakutora danho kubva mune zvakaitwa last year mukomana azviona mukomana azvinzwa ndopa kuti iye guys ngatibva tagarai taziva kuti musadaki macho imo hamutorina kurongeka because dai manga makarongeka ndopa vaifanira kuratidza kuti makarongeka by solving this issue correcting the mistakes they made kuvhara makomba akatyerwa pamwe chete nekupodza zvironda zvakashama so mumashoko emukomana ari kutaura iye kuti ngatigamuchirei zviripo naizvozvo ngatizivei kuti kubva muzuva rekutanga from the word go hanzi urongwa hwekuchinja nyika oro kuchinja situation hanzi haona kumbobvira hwava nyore vanhu vaifunga kuti zviri nyore oro vanhu vari kufunga kuti zviri nyore naizvozvo mukupatsanura kwaaita mukomana achijekesa apawo mativi ese kuvamwewo vanenge vari kuti mukomana anononoka akapa zvakare rimwe divi kune vanenge vachiti mukomana anoshandiswa kapa zvakare divi kune avo vanga vakanyatsozvipira kuti mukomana toda kumutsigira but vanyatsoonawo kuti ta disappointwa boss hazvina kubuda nenzira iyo koita vamwe vanga vagarawo vari kungoda hwini chete yavanenge vasina kushandira because kuti pa hwinwe pandoshandwa kuti rinzira goha rapinda mambure rinofanira kutanga ramakwa rotorwa and then rochigoweswa so varipo vanenge vari committed pakusapota pakutsigira pakushinga and then vozo disappointed ivavo apawo zvakare divire ivavo koitawo vamwe vanongoda kungomirira kuti zvaibva todya kwete kuti tizvisakurire oro tizvidiridzire zvinofanira kungomuka zvakaibva tobva tadya which is impossible kuti udye kuti ukohwe kutodyara nekudiridzira kuti zvitobude unofanira kutoshanda so varipo vakadaro at the same time apa zvakare divi revaya vanopretenda vanenge vaine meso yemakwai but mudundundu mavo achinyatsoziva kuti isisuka hadisi makwai titori dzimwe mhuka so vanongouya vachivhara vanova vachipretenda woya neface inenge kuti no let's support and then ivo vachitoda kutonyudza mukomana oroda kumupushira kumatero apa zvakare divi reivavo naizvozvo akapa divi zvakare reavo vari kuti ivo hona kashamwari taane mavanga ekukudefenda taane mavanga ekukutsigira toitawo sei pazvasvikapa todine pazvasvikapa ndisingaziwo zvangu inini kuti zvinhu izvozvo zvichagadzirisika sei but chitongoripo ndechekuti timirire nguva yamusiki anova ndomuridzi wepasi rose noti wenyika inoyi chete
kuro nyika iyo chete. Anowa muridzi wepasiros, anowa akasika denga nenyika. Deni hashtag oro slogan ye mukomana yekuti zvina mwari mukati, hanzi zvina mwari mukati yako iri kunonoka. Ndofunga makanzwa mashoko akakandwa nema journalist maviri pamashure apo vachitovataka mukomana. I think the very day rakanyatsojekesa sadagi kuti apa yavhara mwena, mwena wanga uri ndiwo mukana maybe wekugadzirisa zvinhu izvi according to my wishes nekubeliever kwevana veZimbabwe, right? So pakanzi mukomana zvekuti kuna zvina mwari mukati zviri kuramba zvichitora nguva. So uri kutiudza here kuti ndimwari zvakare vari kuramba vachizviita kuti zvidile? Ndimwari here vatoti zvirambe? Ko unodii kungobuda pachena kuti aiwa inini hongu ndambozamawo ichi nechichi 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 nechichi, but pandasvika pauda kuti mwasimudzire wapa. Yes, it's very very difficult to accept defeat and surrender. Really difficult. So vamwe vabva vadzoka vati ivava vari kuchallenge mukomana, vari kuti mukomana akabaiza mukomana anonoka. Vamwe vabva vadzoka kuti ko ivo ngavambovhuroka awo mapato, titangire ipapo. Kana vakachimhanya tutangira ipapo. Yes, we can say that or you can say that, but what I can tell you is, you know, kuvhura mapati kuita tumapati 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 tune vanhu vashoma azvimeke sense. Zvishuva tikaite mbiri yekunzi munomo munyika yeZimbabwe mune 60,000 mapolitical parties ane vanhu 444 3 apo 6 apo 1 apo 9 apo 4 apo 7 apo 22 apo 11 apo. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Kana muri mumugwagwa tirikuisa tuma bus stop tusiri necessary. Tirikuisa tuma bus stop tusiri necessary. Bazi kana rikasumuka paboka kana richinenda kuJoburg rikatadza kumira muchivhu richitenga mumvuma muchitengwa chikafu ngarimire paboda. And then richisunga paboda rinofanira kumeka shuwa kuti ramirawo kahwani oro katu pakatapa robva razosvika muJohannesburg. Otherwise this pick and drop thing, pick and drop thing, pick and drop thing uchapedzisira warobhesa vasina mhosva, uchapedzisira wabatisa ngunzi vasina mhosva, vasina kuzvijaira, vasingatonamatiri izvozvo. So ndichipa enzaniso sei bazi. Then back to the point, mukuvhura mapati it's never been the solution. I know aimbofaikava ndiyo solution iyoyo. I don't think so. I don't think so. Parikuda one strong party maybe inokwanisa kupipidza kana kuti kuchallenge. Ende chinowa chinhu zvekuti chekuti kana ikanzi yabudirira hakusi kungoeri kana vakasarenda vachititora izvenyu nyanga idzi kana kutora izvenyu zvigaro izvi. Pane pamwe panotodiwawo kikiri kikiri. Because iwo they believe kuti kikiri kikiri ndo yakaita kuti vagare pavakagara. So if vakauya nekikiri kikiri pavakagara and then you expect kuti wangakwanisa kungomubva ipapopo just peacefully, it's impossible. It's impossible. Hazvibudi. So anene kuti vari kuti mukomana ari kunonoka muri kufunge, vari kupretenda, I don't know kuti muri kufunge. Again vari kuti mukomana ngaasati zvese zvina mwari mukati, zvese zvina mwari mukati, iye achidyiwa achifeila achinonoka. Kunonoka kwake kuna mwari mukati, kudyiwa kwake kuna mwari mukati, kufeila kwake kuna mwari mukati. Vese vari kufunga mafungiro wayo. I don't know kuti mukufunge and I don't know kuti muri kurevei. So pari trick. Asi zvinhu zvese izvozvo zvimukuitika kwazvo, blame iri kuzonoiswa kune mukomana nezvinhu zvingani 2 kana kuti 3. Ende zvinhu izvi hazvinei nezviri kuitika izvozvo as we are speaking. Rega ndibva ndajekese sezvizvi. Pamajournalist iva vari vaviri, mumwe wacho uyo wakata mupfupi mudhafu akataura iye kuti there was a letter yakabva iyo kune mutungamiri ichienda kuna advocate. Letter yaitaura iye kuti shamwani ngatimbofambidzane, ngatisiye zvokukwikwidzana izvi, tidyidzane, tifambidzane, tiwirirane, tibatsirane, tionerane, tionesane, tigamhane. And then
vanga vari padhuze nemukomana panguva iyoyo vakaonawo chiri chinhu chakanaka kuaccepta kana kuti kubvuma zviri mutsamba iyi. Then kwaitawo vamwe vakaona chiri chinhu chakaipa kubvuma zviri mutsamba iyi. Naizvozvo vakaona sechinhu chakanaka ndo vakati kune mukomana, shamwari, bvuma zvinhu izvi. Why? Because kubva gore ra 1980 kusvika izvozvi so hapana sarudzo dzakamboitwa free and fair muno munyika yeZimbabwe. Even vese vatungamiriri vachiripo, the late vekuside Z and the late vanga vari kuvashana nemukomana, vese vakazviita but hapana pakabonzi zvaitika free and fair. So vaitaura ivo kuti mukomana chingobvuma kwavatizira uku vanhu ava ndokutori nani. And then mukomana paakaona izvozvo azvinzwa, then ndopaakaona kuti inini ndinenge ndiri kufamba nemamero panapa, ndinenge ndiri kubatsirwa nevanhu vasiri serious panapa, vanenge vari kuda kupretenda, vari kuya vari nefesi yehanga iwa yenjiva njiva but mukati vane mwoyo yemazizi. So mukomana said, no, inini ndinoda kugara apo kapo nekugadzwa not nekukompromisa. Hanzi ndinoda kugara pachigaro apa nekugadzwa not nekukompromisa kuti hazvikujoinidzira joinidzira, no. And then vanenge vasiri kunakirwa nedecision yandakutora yekuti I'm going to reject tsamba iyi and do this or take this decision, vanenge vasiri kunakirwa nazvo, hanzi makasununguka kubuda munovhura enyu masowe ukowo, naizvozvo muchimhanyawo muri ikoko. Inini handikuteerei ende kana zvikanzi zvaita ndinokorokotedzai. Naizvozvo ivo vacho vakaudzwa izvozvo they felt like tadirwa mweya, takandwa rafu, taudzwa nemunhu asingadi, taudza munhu asingadi kuudzirwa, taonesa munhu asingadi kuoneswa. At the same time ari kuramba kutora zvinhu zviri easy or zvingangova better pama options aripo, aine belief yekuti kugadzwa ndo chete zviri pamwoyo pake, ndo chete chido chake. Naizvozvo ndofunga makanzwa vanotenda ibiti vakabva vato tino ndozviripo ndozviripo takudai so takudai so takudai so kadhati kaikeke kumira nemukomana kanga kalo kanga kakadzikira. Zvinova zvinhu zvakazosakisa kuti vange vachizobuda pachena kuti taakusiya mune zvematongero enyika because vakadisappointwa, meaning kuti point yavo inoti mukomana decision yakatora akaradza kuimiririra, inova decision yekuti handisi kubvuma zviri mutsamba izvo kuti tionerane tibatsirane tiwirirane tifambidzane, ndoda kutora decision yekunovhoterwa. And then ivo pavakaona kuti okay abva kuright akutizira kuleft, regati muchai ikokoko, ndokubva vanomaster chigemu baba kudivi racho iroro resarudzo. And then zvakaitwa nenzira yakaitwa, mareports aripo, zvakabuda ndozvakabuda, zviripo ndozviripo. But then vaya havana kufara. Why? Because number one, it seems like wakati tungamirira kunonyudza, wakati tungamirira munzira dzakarasika. So now I think regatimbobuda tisiyanewe boss, there is no way tiri kuzongonomirira 5 years, which is from last year 2024 2023 to 2028, dzinova 5 years dzinotaura temu yekutungamirira. So ndosaka makaona vanabiki ndokubva vakwita, vakwita still pane vakasara imomo, vakasara vachipretend again. And then mukomana decided to I think makonzo andikomba panapa, no, rega ndibude. Mukomana ndobva abuda, abuda mukomana, people, some people they felt like
Mkomana atiza musha wake. Yes, I can say you are right. At the same time, I can say you are wrong. Mkomana yes atiza musha wake. Pakanzi ipo, zeshua munangatize ere ndawa ni kutipa pinda nyoka. Munangatize ere mumba, oru kutiza kusia musha ni kutipa pinda nyoka. Nufanote iruisa nyoka, bozi chataka kuya imba noti nyoka. And then, kwa muwako wana seizos, mkomana ndo vakuita. Akuita mkomana, kuvaipapo, vakasara o, wakitindu wano kupanisa kusunda, kuvapakasira mkomana, variko. And we don't even know kutu watu nishu ikoku. Waruku sunda ere, kutu waruku sundwa. Then vakakuita wacho, varipo wakango mira wakango talitza, tisinga zio kuti, pava mira apa vashika ere. Kana kutu asatu vashika bozi, remember pane kuningi kuchienu, wakuna waku victory. Pamwe yao victory, pamwe yao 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 finishing point ya shika. Pamwe yao shika pa upa bus stop, we don't know. But then now, zinuzese izozo, painge pani taisero ye kuti Sadak is, since in a report ndo echa fixa this issue or this problem. Chino wachinu, chayaka zongo ignore. And then, vanu wakasara wasina choice. Kusangani sere na iye mkomana, kutongo mirira, ku accept, move on, paka mirirwa 5 years. Dzirikuzo nopera 2028. Tisinga ziyo zvakare kuti, ava vanga vasiya, vachazo kwanisa ere kuendera mberi, vachizo ya kumukomana kuti, you know what, tadzoka futi kuno kusapota. Because you know sometimes my mistake, chinu, it's once, not twice. At the same time, my mistakes are ariko. So bangwe munhu mumwe munhu anotanga arowa kuti abate pane mwana wokuti ukamudzidzisa ngomutsanangura kuti this is 1 2 3 4 azvipinde musoro kuita mumwe mwana wokuti ukangomudza kuti 1 2 3 4 zvinotopinda kuita mumwe anotoda shitamu kuti zvipinde oziya kuti ndinge ndichinzi ndanzwa inini anoda kurohwa so but handisi kuti ndozve right. Bandutu wati manzukisiru antavana oru madzidzisiru antavana oru mabatu antavana shunyu wanu wajidzidziswa akasiana. Maybe achashiko baku revisor maminas and then odzoka back oti mkoma. Ndaka kutadzirai, ndaka abuda msaka, ndaka daiso na daiso but for now. Ndazoka ndre gerio, gati fambi zani, gati jizani, gati basrani. We don't know. And then ipapo ndo paruzo nosara paine mivunzo yema citizens. Mkoma na arutara iye kuti God is in it. Mukomana arutara iye kuti change is coming. And then vanhu avasi kuramba kugamuchira kuti God is in it. Vanhu avasi kuramba kugamuchira kuti change is coming. But the big deal or the big question is when. Ipapo ndo pari very very tricky and difficult even for mukomana to answer that question. Especially that specific one. That one. It's very difficult to kutawane minduro yembunze woyo kuti. Yes. Tukunza zwa kutawara. Tukunza zwa kutawara. Tukunza zwa kutawara. But when? Ndo panina wiba. So, ndichipadivire kuti. Ma situations akafani aya. Ndo ma situations ya anosanga ni kwa neva kawanda. Kana vaonesi kwa ziporofita. Zine chekuita. Nenyika inwe. Vazhinji vanhu vanenge vachitarisira kuti mukomana angu munga akadzura victory in one night. It's impossible. Vazhinji vanotarisira kuti mukomana anongo munga akapagarapo ora anongo munga akapiwa chigaro in one night, in a single night. It's impossible. Again, same applies kuma profit. Zvimwe zviprofita zvinenge zviri zvechokwadi. Mamwe ma prophecies ndechokwadi, but the fact ye kuti professor hizo kwanze kudura kuti zvinhu izvi zviri kuzonoitika rini exactly ndopa nema 1 year sepa. So I think kana kuri kuti change ichavapo ichavapo but tese tisingazive kuti when. Kana kuri kuti zviprofita zviripo zvichareva change zviripo zvichavapo but tisingazive zvakare kuti when. So now people are tired now. Nekumirira zuva riri kuzotaurwa nemukomana kuti ndori chaitika zvino. Nyangwe zvazvo asiri kubuditsa pachena kuti ndirini. At the same time, ma citizens again vatired nekumirira
zviprofita zviri kutaura izvo kuti muswa zviri kuputaura izvo kuti situation ichachinja oro zvinhu zvichafamba bo because panozongosara paine mvunzo wekuti when and how so I don't know and then kana kuri kuti change iri kuzono wapo 2028 kana kuri kuti chiprofita chekuti change iri kuzono wapo chita come to pass in 2028 hatina zvimwe zvatinokwanisa kuita as long as tichi profita chikubva kuna Mwari hatina zvatinokwanisa kuita pane kungomirira chete kozi nguva ndiya Mwari ende kuchinja ndekwa Mwari so same applies neku mukomana zvinhu zvinorongwa naMwari ende kuchinja kwazvo ndi Mwari asi pakumirira apa kungava kuri kumirira mukomana pakuti change is coming date racho kungava kuri kumirira zviprofita zvese izvozvo kumirira ende ndopanetesa zvizvarwa zvemunyika inoyi zvakawanda vamwe vacho even mukomana apawo mativi akasiyana siyana pacho unyatsona kuti uyu munhu uyu uyu munhu akachisapota mukomana nemoyo wese but angachisapota neway yekuti this time you know find my time this time is going to be my time or this day or this season is going to be my season and then now so it will be very very difficult kuti zvizvaro zvemuno munyika yeZimbabwe or ma citizens agamuchire period inenge iri papa or agamuchire mashoko ako nenguva yaunongoshitaura same applies nekuziprofit it will be very difficult for them kuti vazobvume kuti zviprofita zvako ndezvechokwadi because pane nguva kana change ichizonzi chawa po 2027 it will be very difficult for them to wait for 2027 at the same time it will be very very difficult kuti vararame waine that question mark or waine that tarisiro yoyo same applies nekumukomana it's very difficult kuti zvizvarwa zvirarame zvine chivimbo chekuti change is coming but vasingazivi kuti when maprofita it's very difficult for zvizvarwa zvemuno munyika yeZimbabwe kuti zvirarame zvichiziya or zvichirangarira kuti chiprofita chakati change is coming but vasingazivi kuti when so panozonzi I think this prophet ndi fake and this prophet ndi fake po pazonzi wokudiviri I think this leader ndi fake and his promises ndi fake again ma hope yanopa kuva ndi fake muprofita onzi wo zviprofita zvake ndi fake so ipapa apo ndo pane mivhunzo yakawanda so vanhu ngavasafunge kuti vanhu havade kunzwa zviprofita vanhu ngavasafunge kuti vanhu havade kusapota ora havade kutsigira vanhu vanotoda kutsigira vanhu vanotoda kutonzwa zviprofita vanhu vanotogamuchira zviprofita vanhu vanotogamuchira even kutsigira but zvinozova netsa kuti vararame vachigamuchira zvinhu izvozvo asi vasingazive kuti tiri kuzonosvika rini ironda raanaro raasiri kuziva kuti tichazonopora rini so papa ritriki papa at least kana kazva kuti ronda rangu riri kupora after 2 months at least havanomirira wanitariro but zvokuzongomirira usingazive kuti chironda changu chikupora rini and the more yari kuramba ichikura mwaka that's the more yari kuramba achirwadziwa nechironda ichi so ngatinzwisise kuti zvironda zviri muvanhu vanhu sandizvo zvavaitarisira and vanhu vakarwadziwa now vakunetsekana nekugamuchira kutoramba heri tichirwadziwa vari kuda zvimuke zvakaita which is good which is cool but impossible zvoti kana Mwari chache pakasika denga nenyika haana kungozvisika in a single night never never ever never sanga tipabati ipapo tipabatisise kana tichikwanisa kuzvigadzirisa tozvigadzirisa kana tichinyaradzana tonyaradzana kana tichiramwidzana toramwidzana kana tichibatsirana tobatsirana ndaenda thank you.